yayangu ndeyekuti yenhodziyo akapiwa nzvimbo nakapondoro yekugara mubhiriji makapondoro. Saka kurima ari kurima munda wangu mubhiriji mangu inini, asi akapiwa nakapondoro nzvimbo yekugara kwati kwaari kurima ari kurima munzvimbo mangu. Munorevei kana ndichiti ari kurima nzvimbo yangu? Munda wangu. Ha? Ari kurima munda wangu. Saka atora munda wenyu? Tichizoona kuti uyo arima munda wenyu ane nguva yegore rino asati hazvina makore akawanda. Sabhuku wacho makataura naye kuti chekutanga takatanga tavaprocha iyeyo chimubvunza kuti kuuyo semari wakapiwa nani, akati nakapondoro. Tikati achiendoudai zvakapondoro tisangane panapa sezvo pamuganhu tuchiziva kuti akakupa sei kuti uzorima kwangu. Uyoyo akatanga kuti shaudha ipapo akapopota zvakawanda ndobva nakuti kuti asingadi zvaari kutaura izvi. Zvino tichimirira kupopota kwaari kuti atizopindura zvisina kunaka, rega tichingomusiya akadi akadaro tichiona mafambisi achiita nyaya yedu. Ndosaka tazouya nenyaya yedu kuno. Makakona sekuchuenda kuna sabhubu ii sabhuba makatakakukonesai kuenda kuna sabhuku ini pesinarichi. Chakati aisa kuenda kuna sabhuku uri kuna sabhuku yatisi kuwirirana nenyaya yenzvimbo iyoyo. Saka ndakatoona kuti kuno hamuprocha sabhuku iyeneni tichita takatomboya mudare kwaheadman kune nyaya iyoyo. Saka kuti ndimuaproche ka tinotadza kuwirirana futi. Saka ndakangoona kuti aiwa hatingazoita mhirizhoni, rega tingosiya tokwirawo dare tonotonga ikoko. Tipe tinzwe Grammy. Hanzineva handi wainzwa nyaya? Ndainzwa tsanga. Tipe rako sai. Hamusere nyada. Ini awandi kutoshamisika ndisabhuku chikumo wachitaura wachiti munda wandakapiwa nasabhuku kapondoro ndowawo handizvizivi. Ini ndoziva munda wandakapiwa nasabhuku kapondoro ndowandiri kurima. Ndiyoyo yandinayo baba. Ende ndakavaudza kuti baba handitaure nemi zvamauya pano. Vakasvika pamba pangu shuwa zvavataura. Ndikavati baba handitaure nemi, sabhuku kapondoro anogara pa next panga apa hande tinotaura naye. Wakaramba nevana wavo vakanga vakauya navo vairi vachiti mavhidhiko avo wana vavo. Ndikati mudavo ndigovera kwechipiri here kupuwa kwandakaita nababa wangu? Ndobva vati ai. Ndikati ini handigoni kutaura nemi baba pana. Muri baba wangu ndokuremekedzai noukuru hwenyu ende ndikukuremekedzai nokusvika kwamaita. Ndakava chitomwa ndikandoona kuti haa munhu ari kumwa doro togona kupesana pakutaura. Sazvino zvava kundaura kuti ndakavapopotera pamba pangu. Ndakatovasiya ndavati chindimirirai ndotora baba wangu zvamaramba kuenda pamba pababa wangu. Chimirai, wakabva watiza. Ndadzoka ndakazosangana navo ku6 ra rimwe nerezuva kuti baba chingapai makazondi handina kuzokuonai pamba pangu papa. Maiti ndaitiza ndichisiya mhuri here zvayanga irivo paiwaya. Kubva ipapo handira zvandakazonzwa. Kuzoona ndotonzi muswe marumwezero muswe chipiri ndichipuwa salmon nawachiwota. Ndikati aiwa zvakanaka, ndobva ndaudzawo baba wangu. Saka ndizaiwa mwana wangu enda unonzwa nyaya yako. Saka mandiona ndichisvika shanga. Kupi kwacho? Mvirezi makapondoro. Awo wakamupirisa wakasvika kandiri wakatokusvika mvirezi makapondoro. Patikanga takamira changamira kana muchiri kuyeuka. Patikanga takamira tese kana muchiri kuyeuka apo nakapondoro muchitimi hapana anoenda kuseri kwegomo reiri. Patikanga takamira paya ndokwaari kutema. Ndokanditangira vhiriji rangu ipapo. Ndiani akadaro? Aiwa ndiri kutaura kuti patikanga takamira ndopamuganhu. Ndiani akadaro? Kutaura kwatakaita hapana akataura kudaro asi
Imi makati hapana nenda kusiri kogomu, gani gomu redu. Iri mkuri. Ndiye nakadaro? Titaiwa tese. Nani? Naka pondoro, naka moti, neni. Ndichukupai mgano? Nema viti koelu. Ndichukupai mgano? Amgano, amunakupa. Asita kaenda kwa umira, pane mgano wedu. Tishikuratiza ya kutisi mgano wedu unoperra panu. Anopa mgano ndiyani? Ndiyo mgano wati, uwe village redu watino ziwa yu. Uwabiriki wedu. Ndiyo patikaenda kwa umira tese, ndiyo mgano watino ziwa. Uwabiriki wedu. Kusiri kutindewenyu wa makatipa, Musa ayu. Pakanga paitika ikuti muso, shika kumira. Pakanga paitika nyaye kuti. Inini tine nzimbo yangu, village. Raida utoro wanaka pondoro, naka moti, mangu masa. Mumira iyo, andiyo nyaya chiri kutanda nisa ya mwuru kubu. Alright. Iwe wakafika pa mzumbe, ligu ne sana wana. Hapa. Hey! Okay. Iwe! Wea! Iwe, de papi paruta uruwa. Iwe. Pa. Adri mkana mchenda kwa kapondu mchenda kunyaganda. Pa muno tena hapa, pa kutumu la kuchitena kutasi yogenda pa bridge. Hapa. Bridge ri? Karipa kona hapa goma. Ma, pani mshwa waka asuta wa nizwa, ndepake hapa. Paharugu ya unori mandepake? Paharugu ya uzo, maruguzo, koro mka gomu, kwa yako nima mkarukuwa iku kaye. Karukuwa iku kaye kuwa upu, kwa yako nima mkarukuwa iku kaye. Panjubi yukuta harime, achienda ya kukufiriji kwa yako kapondo. Na asina mwusa wana uzo. Bata haguzo ya kurima, mwuzi mbo, yu mfiriji mangu. Panjua ndo munda wangu nini uwe, nchuzi, njindi kumungano, iku upu, na kapondo. The papi chota paruta uruwa, pane munda unenezi. Munda unenezi uta. Sati takitena pane zimbazeze kukuza wabuye na kumaramba. Paribu batu nita kutakushuka pa zimbazo zi pamiri baja. Hata kushuka pa musha hiyo ye. Ya taiti kukakusiri kwenye ugenda kukumoro kukuni. Ipa pakona hapa. Pano kamusha kaya, pane kakati. Mekuti zimba ya muru kuta ura ii. Uyu. Patangwa nyaya kuti parikudiwa vamwe vari kudawo chinhu. Akabva vati vanhu homuraini maike fire. Vamwe vakatora minda, vamwe vakatora misha, chidinha icho chechese chine vanhuka. Ndiri kuona pano tumisha tumisha paya paya. Ndetwani? Ndetwangu inini mvirage. Ndetwe mvirage makoka. Right. Tikadzika. Anditi? Todzika, pane kamushaka kupedzera kari uko. Ehe, mushomana wangu kuti uyo. Right. Todzika. Ndokune uyu. Ehe. Ndekwako futi. Ndopangu ipa. Ndiani akadaro. Ndopa nemugano wevirage ndichangamira. Haa, kani. Pindura mvunzo. Akati ndipako ndiani. Mendo yangu. Nekuti ina handa kupa mugano. Hamuna kuti kupa mugano. Andina kupa mugano. Ini ndakangoenda nemi kwa mugano wevirage redu. Ndopa ndakaenda nemi. Chikuja wati vile jitu nukupelela pana richenda uki. Ano pa mgano ndiani? Kwa piwa mgano na nemi mga asoko kari kari kuru wabiri kweni. Kadangi. Nukutu kwa higo wa mzimbo vile jire piwa mgano wako. Mgano wako. Mgano wako. Mgano wako. Anya ipo haju. Awa anya jina manji. Amanyi kwa hitopo baba wangu. Alisiri ndaka upiwa mkwana. Mkwana? Baba. Gwera pera pakarimwa nani? Apa ndiru nani apa nao pakarimwa. Kuto tanga? Iye. Gwera pera pakarimwa nani?
gorera pera hatina kukarima nekuti takanga tichangotora nzvimbo iyoyo asi munda wakagara uri wangu kudhara munda iwoyo hausi mutsva Gora pera pagari manari? Pera unge pagari ma pese. Gora pera pagari manari? Abana guri. Abana. Gora pera 2002022023. 2022 pagari manari? Abana. 2022 abana. Twenty twenty, pakanga pakari manani? Hapana. Pakanga pakari manani? Zimbesi, anai sati yangu burimu, hapana kanga pakari manani. Okay. Yeah. 2024, pari manani? Ani ni Grammy. Grammy. Twenty twenty four, Parimanani. You can never zone out remote. That's and Nabu to Akaonani, that's Pagarimanani. Pagarimani Wush. Eh, Pagarimana came. Don't say very good. Sakai Waka Dange. Zimbuyo, yes. Yane Muriako. Mumicheta, Bagoka Pondo Uri. Arizazi zazu, uri, zvaitirwei, ndizvo. Bongo, nokuti dai kapondoro akaziva kuti munhu wake uyu amupa asi acharima kwangu inini, dai akatoyewo kundiudza kadange ndaisa munhu uyu apo, haana upi kukwana tingaite sei. Zvino ndakatozviona pakutotemwa nekurimwa pasina kutaurirana. Inini wakatema kuye. Karimi sawa ni wako, takataurani. Asuno zao zumbande wangu. Kwete. Wakai sawa ni wako kwese kuku. Mariguri imaizu wa mwaru togara. Takataurani. Kwete chamanu. Iwe ndi uwa ida kutaurio. Saka ndakona kutawa kutaurana kwenu tega. Iwe ndi uwa ida kutaurio. Iwe mbunu. Kutaurana kwenu tega tega. Ndakona kutia hachinga wili rani. Iwewe sabu. Ndiwe wauda kutaurirwa nemumwe sabhuku kuti ndaisawo munhu wangu apa iwewe sabhuku hauna kutaurira mambo kuti nzvimbo yese ndakisawo vanhu vangu pakachena here chimbomira wakadaro nyika munoti kudina sabhuku yakwa muri kuwadare uku Fora mesmo isso, sabe o cara? Sabe o ar rongo? Muito a poder um sabe o que está o rongo? Aqui quando a mambo as não virou, acho que o mambo. A gente é magan de pai e da coisa que a gente chega a sentir só um amor. A gente desse e para nem fugar. Mano, se eu avar no aripa no amazango, zimbo é do ya diki, vanu a wanda. Tirou irana. Kana kuine chipenga chaunenge waona unotaura kuvaridzi vedunhu imwe mhuri yangu yakura ndiri kudo kudai isu tinoziva kuti mhuri yedu yawanda yakura zvinogada mafundo ekuti dumbu rangu chete ndiro rigute rangu kubva ndozasa manyada wakapese pese nenda gona iyi right In short, and this would doctor was a garden in Jumbo, you would answer. Oh, the great and I would remain Mundawako, my friend, Wakasununguba. Thank you. Next, this. Oh,
For these and more stories, tune into Zim News BTV with Robert Tafumanei.